Aunoita ane hondo. Mukadzi anonzi Tama achivimbiswa Shela akakura but haana kupiwa kuna Tama. Kune mumwe anonzi Onani akambogara naTama vari vese mumba, vaisvika pakurara vese vachifara, but Bhaibheri rangu rinoti pavairara vese iye airasira mbeu pasi. Ndambobata nyaya iyoyi. Munhu ari kunakidzwa nemumwe munhu vachifara vese, but achivenga production, but vachinakidzwa vese. Ndakamboita type yeshamwari idzodzi, anokukweretesa mari yedoro kwete yevana yechikafu. Anoda kuti we udhakwe vana vako vachitambura. Is not worried nazvo. Unoziva here kuti kune vanhu vanoda kukuona uchifara izvozvo zvako zvisina kumira mushe? Angatokukweretesa yedoro kwete kuti vana vako vacho. Bhaibheri rangu rinoti Mwari pavakaona zvakadai, mukomana anonzi Onani akafa. Unoziva here kuti unofanirwa kuuraya dzimwe pfungwa dzinoita kuti wo unakidzwe chaizvo upenyu husingafambi, zvinoita kuti we ufare but upenyu hwemhuri yako, wemhuri yako iri patight? Hadziite pfungwa idzodzo. Satani anozviita, anokutorera ubaba okusiyira ndebvu netrausi. Ubaba hwakaenda kudhara, dzango ndebvu netrausi. Unoita vana vekuudza kuti ndiri baba wako, anza ndiri mudhara, hazvichaoneka zvauda kutotaurwa. Ukangoona wakuzvitaura, pano chakaenda.